Ucheka kwa mkara nemgara ndiri mna zingacheki. Hawaicheka wena. Sanja zi. Amanje wanpende. Hadi. Wanpende. Ya no aya mazungaya no wanpende. Ah ndo zote. Hapa final bana nakanyorwa nyanya ndeta. Hapa kwa nyanya ndeta. Pindevo. Open the fire. Tauya kuno. Uko tosembe edu kwa iri uko tadzembo. Tiri kuno kwaekeresa kwakanaya guys. Saka zvikukanaya kudai. Rode tatafana kuti tinge chilesa kuti chiuya chizotopa zvinhu zvakaita sema bricks nema pitsend. Vati ndakaita 3 days ndakanyura kusati kwa mutero kusaka vangati anombomirira kumbosvava. Saka isusu basa redu angafana kunge zvitanga batati toita sendi vatafona mukomana nomboya niwe wechimoto. Ndo namuudza tida kutakurwa zvinhu zvakati. Saka zvinotoita sei unawo here munhu ane chirwere chitokati aiwa ndouya kuZimbabwe kesi. Zvakaturikidza yaone zvinhu. Mune mapaipi mamwe paipi mangani pate mamwe masaga ane zvinhu zveplumbing zvimwe zvamukona zvipapapa zvimwe zviri mukati mune zvimwe izvi zvese paSI izvi mapaipi achapinda muzasi medrainage izvi ndio vanodzidzira izvi. Saka zvimwe zviri mukati memota sazvapera kubudiswa. Saka apa kuti aende uko hazvibudi uyaone kuno. Ndio saka vairamba zvichiita. Antobatirwana. Saka bhati ndinomaita ndinomatakura. Don't worry. Ngatimbonanaira tichiuya. Ukamona manje akauya kunoko. Kwese kuzasi uko kune mvura uko. Amozviona. Saka kutosenga zvichiita zvidzikisa kunoko. Kwakusenga kwakuenda nazvo kupi? Kumba uko kwamukona uko. Satina na plumber ari kuseri mwatona ari kudzikisa zvinhu navava. Then tobatsirana toenda nazvo kupi? Kumba. Don't live yacho guys, toita sei amunozviona. So I'm just happy kuti iye akabvuma because mataku kwashashitwa kwachinzanzi nezuro mvura yakanaya zvisingaiti. Ende zveshuwa boss batachitofamba pacho vanoona kuti yakapogorana because muzvirodhi muchakazara mazemvura chaiko patachita. Saka makanga vati handingamboriski rori kuti ndindeko. Nokuti pandakanyura ndakatambura 3 days. Santouzwa naye driver shoti pandone imwe bhazi yenyaradzo rakaita almost 4 days rakanyurawo futi somewhere. Saka vangoti asi chimukatsvaga mota doko inoinda. Sando pandava ndafonera mufesu kuti ndichimuti wayo titakurire zvinhu zvedu ndobva atoti boss zvinoita. Saka tasvika totenda Mwari. Saka patakuda kuti tiinde uko ndosiya ndatadza maplumber panenge vachigara nekuti ndivasiriwo vana vatete kuti vazviona kuti vandasvika navo kumba zvakare nemaneighbors. Saka ndizvozvo guys for the people takuita plumbing from plumbing takuplaster nezvimwe zvida kuitwa zvese nemuchingozvionawo. Saka ndizvozvo cleaning icharohwa apa panenge pakaipa pana kumira kwazvo pakatoshata. So guys for the people chiya mundisengedze zvemi inda kusenga ini hazina nini iro iri icho imba kufadza vari vatengi fadza murume mukurashika ende neuko muindepi hakuto une rodi. Saka guys uya azindosvika ndavo anogogonya. Saka fondo zodi munhu futi kunoko achigadha zvinhu isusu takuinda naizvi uyo akusenga zvimwe indosenga zvimwe ndoinda ndomaitikira. Saka pandauyo wozviona
kupinda uko. Sawa, ese usikata mapedza. Kaisa hapana chakanaka gesi.